Right, muri yeZimbabwe kaziwai mhoroi makadiko. Tasangana zvakare muchirongwa chedu Touchline Hour apo patinenge tichikurukura nevasikana vanotengesa bonde. Nhasi ndadzoka nawo zvakare Chihera. Chihera ndadzoka nawo zvakare. So kana kachinge kari kekutanga kusvika pano, chirongwa chino ichi tinotaura nyaya dzine chekuita nebonde, dzine chekuita nevasikana vanotengesa bonde. So kana usingachifariri tokumbira kuti aiwa usachione, asi chako chaunoda zvichida chinozouya. Pano toita zvirongwa zvakasiyana siyana. Chirongwa chino hachionekwi nevana vadiki vari pasi pemakore 18 years, uye hachisi chirongwa chinoonekwa nevanyarikani vari panzvimbo imwe chete. So thank you very much nekunzwisisa ipapo, tinokutendai mazvita. So regai ndiwane mukana wekuita hurukuro yedu nhasi. Ndadzoka nawo zvakare Chihera, tikati aiwa madzimai mazhinji akachema chema zvikanzi Chihera wane mamwe mazwi nemashoko awakatibatsira nawo, saka ngawambodzoke futi zvakare timbozwe kuti zvakamira sei. Chihera makadii? Tiripo riri sei basa? Aiwa, basa redu manake makeke ega ega. Handitika? Aiwa, makeke ega ega. Aiwa, tinotenda. Right. Murimo mundima? Aiwa, tirimo mundima, tirikumhanya nacho chimuti, hatisi kumira. Aiwa, tirikumhanya nacho chimuti. Muri kutora mari here mukati? Aiwa, ingoritora mari United. Okay. Yeah. Right. Aiwa, ndinotenda Chihera. So nhasi toda kuti mumbotitsanangudzirewo. Tine madzimai akawanda Chihera ari mudzimba. But vamwe vana vadiki vari kungotorwa vari vana vasingazivi kuti alright, kana inini chinge ndapinda mumba ndinoita sei, mumba macho munoitwa sei. Chimbotitsanangudziraiwo zvishoma. Pane umwe mwana nhasi atizira, pamwe zvinge zvisiri mutarisira, mundogara pasi natete kuti audzwe. Plus vana tete mazuva ano hakusisina. Hazvo ana atete mazana akusisina, natete wangu ari kugara. Muri kuzviona manje. Saka ngatitarisei isisu mwana atizira atorwa nhasi nemurume, chii chaangafanire kuita mumba? Alright, kana uchinge watorwa, let's say watorwa pamwe ne 12 years handiti. Ngatimbotanga pa 12 years dzanyanya hadzo. Ngatimbotangire kana pa 18, 17, 18 years. Watorwa hapana chauri kuziva kuti murume wacho anobatwa sei. Alright. Wapinda mumba une 18 years handiti. Pamwe wangu unonotswa nemukomana wobva wanzi dzokera kupi? Dzokera kumukoma. Kwangu auri. Iwo hauziva mukomana hausatomborara naye. Saka kana uchinge wasvikawo mumba, watoziva kuti panapa ndato amai vemumba. Wakutoziva kuti ndakutokwinya kudzidzisa sei? Dzisimbi. Chauya ndirimo pai? Ndiri mumba. Ndirimo mumba imo, munhu amune matambudziko uva urimo mumba imo. Kana baba wachinge vamukoma kuseni. Right. Mararami ese handiti. Murume amukama kuseni muri mumutso mamuka sei dedi, mamuka sei temba, mamuka sei gushungu nemutupo. Wamumutsa handiti wese womvura mubhaketi. Dedi mvura ndaisa panze yekuti mugeze pai kumeso. Vada kugeza zvavo kumeso kuti vaone kubuda pai panze. Vaisiriwo mvura vogeza kumeso, vapowo mafuta voita sei vozora. Kwete kuti baba vanomuka panze aiwa mbovo dziri uko, mabora ari uko, rimwe rakatarisa uko, rimwe rakatarisa uko. Aiwa baba vanopiwa mvura yekugeza kumeso, vachiita sei vachigezawo kumeso, vogezawo kumeso. Iwewo semukadzi ararawo nemurume mumba, wobudawo nekabhaketi kako wakananga kutoileti, wonogeza miri wako. Kwete kuti uchizofamba panze apa uchinhuhwira vanhu panze, vanhu votoziva kuti munhu yarara nemurume. Aiwa hazviti. Wapedza kunogeza wodzoka mumba mako, chembe yako unenge warasa kare. Kwete kuti chembe inoraswa na 12. Aiwa uchingomuka ndochinji chekuita sei chekutanga kunorasa chemba panze. Wodzoka pababa mvura yavo yogeza kumeso, iwo tiro rako bhaketi woenda unoita sei kunogezawo. Kana zvichitobvira mese nababa munoita sei munogeza pamwe chete mese nababa. Wadzoka mbowaridza pambedha pako, wonakura tumarara kuti uwane kubikira baba tii makuseni. Kana vachida tii, kana vachidawo sadza wobika sadza voita sei vodya vobuda woona kuenda kubasa. Iwe wozosara uchita basa rako rimwe rese waita sei wapedza zvako izvo zvokuti baba wano ubudo wanotsvaga chi mari kunze kwakuigire mari mumba. Alright. Mukadzi anoramba bonde here? Mukadzi akakwana haafaniri kuramba bonde. Haufaniri kutoramba bonde. Kozi watosiya sadza mumba kwamai yakoko uchitoya kunoko wotoziva kuti kushanda atovinga kaichi ibondero randatovinga, imboro iyi ndeyandatovinga panapa. Handina kuya kuzovinga kuti tigare takatarisana denge tiri kuona TV kana kuti tiri kuona bhora reArsenal neReal Madrid. Aiwa ndatovinga mboro iyoyo mumba, ndo yandiri kutoda. Pese pandanyanga ndakatokuti ndipe pane vanhu ipapo, ndakutokubata ruoko
takatonanga mumba kwete kuti umbondisaiwa ndine shamwari dzangu shamwari dzako aiwa kena ndavinga shamwari dzako ndavinga iyo mbori awinayo ndoyandavinga ndoyandiri kutoda saka wotondipa hazvinoti inguva kana tikuri kupisa kana tikuri kutonhora ndipe ndoyandiri kutoda panguva iyoyo. Saka imimi chera makazvitarisa kune vamwe varume vanotaura kuti inini chazoita kuti ndibude kunze inyaya yekuti mukadzi wangu anondinyima bonde. Handitika chii chingava chinoitwa nemudzimai kana kuti chinoita murume chinonyimisa bonde kuti mukadzi arambe bonde? Mukadzi anenge achirambira bonde kurwadziwa here, haana mafeelings here? Chingava chii chinonzi mukadzi ari kuramba bonde? Mwe mukadzi anenge asitorinopa mumafeelings nechi nemurume wake anti muri kuona. Kwozoita futi mwe mukadzi anoramba bonde nemurume wake anenge ane boyfriend kunze. Kwozina andingarambe bonde chizati ndiye murume wangu handina chimwe chinhu chandinacho. Ndoramba kuti murume wangu andikwire. Azviti ngaandikwire kasvika ndayasinzwa ndagutsikana kuti murume wangu aita sei andikwira. Zvokuti ndega ndofana kuti ndikangokufunga uri kubasa udewo so ndotozati aiwa dzedzi vari kusvika mai manje. Kana tiye murume ari kubasa uko andokanganisa zvaari kutoita achitofunga kuti kumba kuna chiyero. Ndikutononokera kuti nguva yangu ita sei ikwane kuti ndipedze basa ndiende kumba kuna achiyera. Murume ngava achikuda ari kwaari ikoko. Inini womukadzi uri kwauri ikoko ndichitozati aiwa dzedzi vari ukoko vakangodzoka ndichongokuona kuti uyo ari kuuyo aiwa ndofana kuti unyasonzwa manyukunyuku unyasonzwa kuti aiwa hane ndofana kuova kuti aiwa baba izvine zvavakuuya manje kwete kuti baba anosvika mumba ndakati kwindi aiwa anobuda kuenda kunze murume haafana kuti kunze abude aende kunze murume ngaava achikuda arimo mumba imomo kuzoti aiwa uye ndewangu ndiyegayo handangofungira chete ndiri kuita sei ndiri kutonokwira mukadzi wangu handisi kutomborekeza nokwira mukadzi wangu. Saka muri kuti chii kune vakadzi vanoramba bonde nhasi? Alright, nhasi kuna vakadzi vanoramba bonde zvazvakatooma. Vakadzi vakuramba bonde kunzoko aiwa hamusi kuziva. Vakadzi varamba bonde imbokudzei chinhu wani ukona murume wako auya akakuti ndikuda kutokukwira itodedza kuti dhedhi mboro iyo yanonoka kuuya ngaitouya womboisa pfungwa dzako panzvimbo usafunga kuti ani murume haana kuya nehupu kana nechi aiwa ngatimbokwirane tapedza kukwirana ndopochanoti aiwaka anokudza kuti iyi mari yehupu vakadzi vakuramba bonde andosaka muri kumama nenhamo ozokamama nenhamo chaiyo chaiyo murume ambofaka kupa mari azviite murume anotoda kukwira ndoti akupe mari musarambe bonde kunzoko wakadzuka hamusi kuti ziya bonde rinonaka mbori inonaka ende inonaka kuti unyasonzwa wega kuti aiwazve nandiri mudiki paipe sendapinda mumbaka nandakatorasikirwa by far kana ukatoona murume wako akukwira ukamuti aiwa dhedhi kana si wikendi wikendi iyo yatiri kubatai ngatimbendeuka kumagolisi tinogocha kati ngatiendei ukaripa haarambe murume wako kuzi anenge anyatsoziva kuti mukadzi wangu ndikati bonde anongoita sei anotiti onde rako tora reseri ende futi usati kana murume wako achikwira woita kutetera aiyo gumbo rinotonyatsoovhurwa iri unyatsorivhura kudewo manzwa zvokuti aiwa anonyatsoredza kuti aiwazve aiwa nhasi ndaripuwa andokubvunza kuti asi nhasi maenda kuchini here watomuzati aiwa ndiramboenda kuchina nandiripo asi kuti nhasi dhedhi ndikunzwa kukudai kwete kuti unoita kuti ukona murume auya mboti kwindi kudewo aiwa murume akangobuda kunze adzoki murume akabuda kunze adzoki vakadzi ngavadzidze kupa varume bonde bonde ringaripuwe vakadzi navarume kakwirana nayo chaizvo chaizvo kunyatsonzwa kuti aiwa panapa takwirana zvoishuwa kuti angodedza kuti aiwa nhasi mandipedzera mai nhasi mandipedzera kwete kuti murume anongoti kupedza ukwira obva ati nehopotorari aiwazvo murume afana kuzvitatamura kuti aiwa kuti ndikubva kuita chii ndikubva kuita basa kwete kuti murume anokukwira agotadza kudikitira hapana zvaanenge achiita kozi anenge asitorina nabasa nevanenge itofunga kuti dandatenda kubva kuya kuyaka ndanoona kana mamoyo anotipedza zvokuti ndosara ndichingodewo dikita dewo ndichipukuta dikita kudai kutozoti ndashanda munhu ngaziti kana ari pamakeka ari kutoshanda vakadzipe varume bonde wedu wei please ndapota zvangu mukazoona waya kwatirisana achiyera masingle mother mozorwadza tanzi murume wangu aenda nachiyera uya apapa inakauya adzoki kodzi ndinotomuvhurira kuti aiwa nyatsopinda nyatsokwira wanzwaka usaitetere mbora ipere wanzwa kana kuti beche rinosvuka harisvuke mukaona maneta origeza rikagezwa ratodzoka kuita freshi futi ipapo kuita zvako zvokuti amuzonongochita aiwa ndazorwadzwa nemusana chibereko changu chino aiwa kunyepa cheko vakadzi anenge asingade kukwirwa ukazomukadzi ati anzi chibereko changu chiri kundirwadza kunyepa
unenge usingada kukwirwa. Murume akanyatso kukwira chaizvo chibereko chinodzoka panzvimbo kudewo. Chinotodzoka chega panzvimbo. Alright, ngatitarisei chera nguva inoita murume nemukadzi bonde. Right, handitika. Anopukuta umwe ndiani? Inini mukadzi ndinofanira kupukuta munhu. Kwete kuti murume anozvipukuta ega. Azviita vakadzi vazhinji ndi pangu pacho patinosiyirwa ipapapa. Kozi murume anongopedza obva aita sei ozvipukuta. Mumwe murume chaiye pamwe haatozivi kuti kunopukutwa. Kungopedza kukwira nekubva atoita sei obva atopinda magumbezi. Ndopepa unonzwa magumbezi achinhuhwa. Baba ngavapukuto kunyatsona kuti baba wangu waita sei ndavapukuta kutora kataro kakatota. Wonyatsopukuta baba zvokuti wapedza kuvapukuta nekataro kakatota wochitora kamwe kakaoma wonyatsoita sei kunyatsovapukuta zvokuti baba kana vakabuda panze vasina kugeza asati ageza havafaniri kunzora runhuhwa beshe. Havafaniri kutori runhuhwa beshe iroro. Saka asi rinotonzwika kuti iri beshe riri kunhuhwa apa? Aiwa rinonzwika. Kuna murume wayo asingagezi handiti woti murume ageze mukadzi ageze. Aiwa combination yacho iri anenge ari mahwani iyoyo manje. Anenge ari mahwani asingaiti. Alright, ndakunzwa ichiyera. So thank you very much nedzidziso yakanaka. Kune vari kunzwa vari kukunzwai. Right. Tinonzwa zvichitaurwa kunzi pane zvimwe zvinhu zvinotenesa pfungwa zvekuti munhu wemurume paanenge achiita bonde paya nemukadzi inogona kubva yarara. Chingava chiri chii chinotenesa bonde? Umwe mukadzi unogona kuti uri kuda kuita naye bonde muri kuita rumenzi paya obva muri mukati mekuita rumenzi obva ati kana ndoda kuenda kutoilet. Zvingatenese pfungwa here dzemurume kuti irare? Ichocho ichokwadi ende inotorara kozi murume unofunga kuti panapa ndo pananda kunyatsonzwa kuda handiti. Ipapo inenge yanyatsomira zveshuwa. Ibhora ratasa mugedhu raunogohwa here wobva wapotsa gedhu kunokuta sei munoziva kuti maplayers anokurova. Ndakabhecha mari yangu zveshuwa wopotsa bhora apo unofanira kungorova bhora chete ronopinda kudai kati mukadzi wokudza kuti mudumbu mangu makundirwadza mainbo manyatele chindabatwa nemanyoka. Sei manyoka iwaziva tichida kukwirana anga achidi kuuya kumashure kwesoko inotorara. Ndopepauzoona murume akuita sei akubuda futi kunzwa kuti mukadzi uyo ane maproblems ekuti ndikada kurara naye ati chino vamwe vakadzi futi anogona kudaiwo matobatana matopedza atanga kupopota unzi iwe uri kuenda kugirlfriend iwe uri kuenda kugirlfriend. Saka murume asisina feeling yekuda kurara nani newe inobva yatorara zvonyange wakada kutoibata zvinengei haichatomuke kozi yatorara kare iwe ndowatita kuti irare nekutaurisa kwako. Plus kana uchikwirwa usafunge kuenda kutereti. Kana usati uda kukwirwa gara waenda kutereti kunomama nekunoita weti yako obva watoziva kuti ayo apa ndakutoita sei ndatopa chinzvimbo changu handisuda chinhu chinoita sei chinondidisturba. Kana foni ikatoringa usatomboidaire nyange itori yerufunzo wanzi hama yako afa ayo usadaire foni uidairire iwe uchida kukwirwa. Kana kuti uri kukwirwa woti hanzi ndambotanga dadaira foni kudaiwo ayo hazviti. Wapedza kukwirwa wochizodai tanga kuita zvimwe zvese izvi manje. Alright. Ko like kuona alright, ngatimbotange kuti uri kutamba neumwe wako obva aita mweya. Zvinotenesa futi pfungwa here? Varume vana vadiki ngati murume ka mwana mucheche anobatwa kunge zai zoti ukatadza kuribata rinoita sei rinopwanyika. Saka anofanira kuti tikuita romance ndobva ndaita mwe chiiko chakadaro ichocho. Aiwa mweya wachona unofanira kupindira pakuda kukwirana apa. Aiwa mweya wachona unofanira kutopinda pa hatisi kutouda mweya apa. Hatisi kutouda mweya. Aiwa mweya tinotouramba hatisi kutouda. Haufaniri kutosura. Unombosurireyi? Chazobva kupi chimusuri chekuti usurechi nekuti tiri kubatana hazviite hautofanira kusura. Aiwa ndiri kukunzwa ichi wangovana namwe wakadzi chaiwo uchitokwirwa pane pamwe kuti murume ari kunyatsorova zvishuwa bhora ari kurova wona mukadzi ari bhu hazviite haufanira kutoburisa mweya. Ndopepa unonzwa wanzi wakadzi pepe pamwe pacho wakadzi handiti usapindwe nemhepo unofanira kuva nekajira peka kajira apa handiti kuti baba pavanenge vakukwira pepa aiwa vafanira kunzwa chi ungonzwa kuti aiwa baba ngavanyatsunzwa kuti apana pakati zitu mwenyasita sei tiri kunyatsokoirirana zvakaita sei zvakanaka kutoti baba vanenge vachingonzwa mwe chingoti
aiwa vakadzi papo ngatipagadzirise apa vakadzi apa. Alright. Patumatauro mazivana zvanaka ka pane tumatauro tunoita 50 cents unongoti ngowani matauro wako 4. Okay. Ukamuka makuseni ukanogeza bechera kweri wapedza woti akatauro kakoita sei wopukuta wobva wakapfeka kuti hatusapindwe nemhepo anditi muri kuona kumatime tempo wachanogeza futi wobva watsvaka moita sei wopfeka izvi zvinezvi avoida kuti usapindwe nemhepo kuti kana wakukwirwa pai mbora yanyatsopinda zvayo aiwa unofanira kubudisa mweya haufanira kubuda pamweya apa. Alright. Saka izvozvo ndo zvimwe zvinhu zvekuita kuti varume zvinhu zvinotena varume pfungwa zvekuti inobva yarara. Inobva yarara. Wazi murume anofunga kuti mukadzi wangu ingori mvurege kungodewo. Unoti kubu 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 chikubura dzati ari kuita sei? Ari kukwira mumvura. Wakadzi arifanira kubuda mvura. Ngakuve kwakaita sei? Kwakaoma kubechoko. Kuti tange kudirwa kape mvura murume achikwira. Aiwa azviite izvozvo. Alright. Saka panguva dzebonde paya chera semazera munozviita imimi. Ngatitarisei kuti tiri vanhu vairi murume nemukadzi. Anofanira kutanga umwe ndiani? Mukadzi kana achinzwa kuda anotanga here kana kuti murume ndiye anongova nekodzero yekungoti ashamwari nhasi ndiri uyatidai. Ina ndombomirira kuti unditange. Uchitongosvika watopedza kudya zvinhu zvako zvese wapedza nditi. Takagara tichitotandara. Ndakutotanga kutokuromenza ipapo kuti ukasika kuita sei? Kuda kozi murume anonoka kuda handimazviziva kozoita kuti mwana ukasikawo saka anofanira kumirira mazuva ese kuti pese pawawirayo ndiononditanga aiwa ini ndomufanira kutombokutanga kuti utoziva kuti aiwa kana asina ndakatoita sei ndakatochaja nhasi senga une kachandoda utoziva kuti ai madhe yekumba kwanguko yakatoita sei yakatochaja yakatogumbuka zoti paunongosva uchingononoka dhoo mbishana ude ngoti 1 guche todewo ndakutomhanya kutovhura dhoo kozi ne ndakatochaja kare. Alright. Ko zvipfeko munhu achinge ari pamba aine mukadzi aine murume wake pane kamwe kamupfekero kanofanira kuita here kana kuti izvozvo zvekungoti ndimai wemba wanofanira kungopfeka zvinhu zvirefu kupfeka zvinhu zvidiki zvinogona kuattracta inini murume wako here kana kuti pakupfeka pana mukadzi anongoti chi ini chero ndaita sei ndapfeka pfeko imwe hembe yekuti murume wako akakuona soka anotanga kukubvunza newe uda kuenda kupi womuzati aiwa hapana kwandinoda kuendeni ndinoda tombofamba nemi timboroka muraini mwana chimboita sei wachindiono kupfekawo hembe dzinofita kwete ngoti chero hembe yakwana pawesti mahipsi akaenda neukoko ukata kunyura musketi aiyo ngaive iri sketi yakakufita zvokuti munhu anokukomenta wakapfeka sketi iyoyo nefuti vakadzi pamwe pachoka mazamu ngati abhodheiwo kwoti zamu wautange muzvere wembo mazamu afamba achidewo so aiwa kuita azviti iwe wakapfekawo bra rokuti unofanira kupfekawo bra rako rinonyatsoita sei rinonyatsobatawo mazamu zvokuti murume wako anonyatsoiti aiwa kana ukamuti daenda uchikoro dadzokera uchikoro anotokutyira kuti mukadzi wangu anoita sei anoenda naticha akadzokera uchikoro kwete kuti ukada kuti udaenda kutauni ndangotora chipushi ndangopfeka chisketi amheno chitopa amheno handitorina kana nebhura racho saka murume anoita sei anokusiya anongoti amheno gai zviita sei zviende kozi hapana anombomudza kuti sindokuda kozi haugone kuita sei kupfeka kana usingari kwemusoro kuti wana 50 cents yako unonorohwa kakati kako musoro kakaita sei kakanaka chaizvo kozi vamwe wakadzi ava hadi zvokuita sei zvokurukwa musoro kana uchiri kuwa musoro nyange angave magodi chaicho ngarikuvawo riri godi rakanaka kwete kuti rine maleni akabhenda kunge papachifamba nyoka aiyo ngarivhurwa laini riri straight uyatsorikuwo zvakaita sei zvakanaka haugoni hako kuzora face powder nyange ingave vaselini yakwe ukayatseizorawo zvakanaka kumesoka inokubvuma kwete tanga uri kunamira mwana mafuta kumagaro kwake uko nokuti anenge achikuoneka kuti ukatokokora kudewo unotokokora vaselini yese zorawo mafuta zvakanaka zvokuti murume wako anyazonoti aiwazve mafuta yandi kuzoresa mukadzi wangu haasi kuita sei haasi kuita anokutengerawo kana nivhe asingadi kuti uyuzako andokutengera nivhe yekuti inokunakisawo chi skin yako kana kemfa cheche anotokutengerawo kalosheni kekuti ukazorawo so wega unyatsoonekwadza aiwa ndamai varipo andokutengerawo perfume kodzi mampacho kana usingatogona kugeza chako kana kupfeka chako murume hatengi kana perfume anongoti hamheno gazvifambe zvinhu adikita murodhimo. Alright. Aiwa ndinotenda chihera aiwa muri kutsanangura zvakanaka but ngatisatarisei chete kutadza kwanana amai ko isisu wana baba vacho chii chatinofanira kuita kuitira kuti mukadzi wangu mukadzi handi ega anofanira kungogona chete ininiwo murume wacho ndofanira kunge ndinewo something zvanofanira kunge ndichiita murume ane mukadzi kufadza mukadzi wake anofanira kuita sei
murume kana uine mukadzi wako anditi unofanira kuziva kuti mukadzi wangu izvi anoita sei anozvidawo kwete ungototi ungonzi ndibaba vezita vembongonzi vanoa mumbomo aiyo baba ngavaite action sababa vazive kutengerawo mukadzi tumagunanzi tunhu twakanaka-nakawo baba vanofanira kuziva kuti mukadzi wangu hasisino mafuta ekuzora hasisino kaface powder hasisina kalipstick anodawo maeyeshadow mukadzi wangu kuti ndimuone kuti mukadzi akaita sei akanaka pamwe mukadzi wacho wakatomutoro akatozvipindirawo ezi ukazomutesa mukadzi apera kusakara chaiko chaiko kozi murume vazhinji munoziva kuti mudzimba umo haubvunza mukadzi wakufamba kuti haasiye kana mari yemuriwo mumba akasvikawo mukadzi pamwe aona munhu amuti ndisukire mapureti ndiwachire washeni wabva ati iganitengerawo vana nyama mumba mukadzi andosvika futi achirerwa nyaya iyoyo waiwana kupi nyama yawatengera chivana akutomuti uri kuhura pamukadzi haatohuri ende anenge asingatozvizivi kuti kunzewo kwako kuno vanhu vanohura anenge akangozvibata achiti ndiri pai ndiri mumba mangu panenge achitofirei kuti ndiri mumba varume vazhinji vari kuabhisa vakadzi mudzimba kosi haadi kuona chinhu chinyowani kumukadzi wake anomirira kuti iwe paazofunga iye kuti mukadzi uyo hasisina hembe yekupfeka kana tinokutengera ende paakukutengera hembe yachoka varume dzidza kutengera vakadzi hembe dzinofita kozi unongotengerwa kana chiri chijini ichi anotonyara kufamba newe kozi yanenge akachena ari kungokutengera iwo hapana zvauchaita nokuti unongoshingirira kuti ndiri pai ndiri pamurume ndiri mumba ndingonziwo ndine murume zvoti kana kuchechi anenge asingatokubvumidze kuenda kuchechi mumwe murume che achisvika pamba adatanga kubvunza kuti madhindi ebhutsi echirume ndiani ukada kumuudza kuti vanhu vadarika nepanapa kati munhu anga achitengesa chikomba chako wakutobata wakutoita sei akutokumamisa pamusoro pazvo izvozvo kunzi saka uri kusara uchihura kozi anenge achikavhira gepe rake kuti haasi kukuchengeta akutotya kuti oreti mukadzi uyo akangowana boyfriend ichamutengera zvese zvaanoda ini naakuita sei akundisiya saka anenge aingogara achingokushusha chete asi kuti iye yake murume mari yehwahwane yehwahwane fodya nehwani kuti nanditengero kana dhiringi cheromba haakwanisi kunotengera dhiringi ada kuzvinakisa kwake iye varume iteyo action pavakadzi ava kuti vakadzi vaonekero murovi mude semadiro akambomuita pakutanga uchimudza kuti ndinokuda kwatoti kana ane vanoti hasisina basa nekuti achembera mukadzi haachemberi kozi ukangomubata zvakanaka chete anotodzoka kuti takabhebhi kamwana kechikoro kauri kuchiva kekai ko panyaya yemuriwo chera vamwe vazhinji vanotaura kuti vanozobika baba wauya murume ndiye anogara nemari yemuriwo pakamira sei ipapo anofanira kugara nemari yemuriwo ndiani apa amai ndo anofanira kugara nemari yemuriwo kozi ndikamirire nguva dzako kadzauri kuuya kubva kana kuchauya kuma10 ndomirira apa vana vanenge varara zviri kwamudzimba vakadzi vazhinji chacho kana patinotogara tinotozviona murume paachadzoka kubasa ndopamchatanga kufunga kuti anotenga muriwo mumba gasi hamuna pamwe handisi kubika negasi ndikubika nehuni ati muri kuona ndakutanga kufunga kuti izvozvi musika uchiri wakavhura ndeupi ndienda unotenga huni ndinotenga mavheji mafuta chaiwo akapera murume anotokutara vamwe varume anototarisa kuti mafuta itulita zemafuta ke utopuhwa nguvanzi mafuta ngaapedze mwedzi turita zemafuta nzi ngaipedze mwedzi ende hauna munhu anofanira kukukumbira hupfu haufanira kukumbira nandi achiti mimi ndipewo kasiki kemechisi anditanga achatosiya kuverengera zvinhu zvako kuti chi mafuta aya ankwana kubika makuseni anaya tuhupfu utukutu ende andosiya akageja kuti asati hupfu yayo wapapi anenge achiti kunza makunyanya kudyisa asi iye kana ari kunzwa kumurume anenge achidya mari yake pamweni pamwedzi anogona ndikona kushandisira kana $20 imwe 200 yese handiione kuti yaenda nekupi uye zvarume ngarakidziya vakadzi mapayslip vamwe vakadzi vazhinji chaivo tikagara mudzimba hapana kana anoziva payslip yemurume wake chake kungoziva kungotengerwa grosari ronzi rauya iri raperi rofanira kupedza mwedzi apa ite seni tine vana 4 kana 3 makuseni uchanzibika sadza manheru sadza mumwe mukadzi yemumba haatozive chingwa koza varume hawagonotengera vakadzi chingwa checho haatozviziva ende ukatengerwa 2 kg yeflower hanzi 1 cup yeflower usati 3 makapu ehupfu chinenge chichiri chingwa here chichiri chimodho chachisadza hachichadyike varume havasi kugona kuchengeta vakadzi mudzimba mazhinji vacho ita kuti uchibva kunotambira aiwa achihera ndawo ndadzoka mari yangu ishi ndiyo iyi kana iri $50 ndozati murume wangu andambira $50 kana ndichakupawo $2 yewawa ndokupawo ka $2 yewawa kutoti everyday unongochingondiudza kuti aiwa handazomuswa neshamwari yangu ningi andifonera kuti uya pabhawa izvozvi aiwa hakuna zvakadaro hakuna zvakadaro kutozviramba izvozvo varume ngavape vakadzi mari mukadzi ndiye ngaagare nemari mumba azoti mumba munoda sipo yekuachisa munoda chii zvese zvinodiwa mumba mukadzi ndiye anoziva kutoti iwe murume ndowakutoita ngemukadzi mumba imomo aiwa izvozvo hazviiti but dambudziko manje riri kunzika imimi vakadzi vachoka tikakupai mari
inini hamuchazokwanisi kundipa mari. Ndikatokupa mari kuti izobve kwauri kana kuti chizotouya kwandiri, kana ndikada kuti ndikasangana nabhuru rangu ndoti ashamwari mboro wakoti, hazvichabudi. Aya pane handinokupa handizokupe yese. Koza marume azhinji anenge akuti zvoni kana iri 200 hanzi 100 ndiyangu yewawa. Iyi 100 tiona kubva parent zvese nechikafu apa vana vadoenda kuchikoro. Vanenge kubhadharwa school fees. Saka ndoti ndokupa $100 ndenda nomwawo. Inde tokupawo iri pondo. Kuti nhasi ndikambokupawo nhasi ndakakupa nhasi $2 handiti. Ndombojambo kana 2 days 3 days. Ndochikupawo imwe. Manje murume akuda kutodhakwa every day. Vawarese ngaritomuziva kuti aiyo aita sei auya. Kutengera munhu wese wawambawa. Ndosaka ndakuzoramba nayo kamari yacho. Kozi nchiti haisi kukwana kuti tiita sei titenge chikafu mumba mari yacho. Haifana kuperera kuwawa azviite. Hanzi wawa nefodya ndo zvangu. Ndinokupawo kamari kuenderana newawa nefodya pauruda kubuda kaipapo. Kote ndikupepei yese. Ayo izvo zvazviite. Mukadzi ndiye ngawane mari yakawanda. Murume wana mari shoma. Alright. Saka ini ndikawana mari shoma, mari yacho yamunozotipa manje imimi wakadzi. Tomboti lese ndaenda kubasa ndotambira kana 200. Pa 200 imimi munogona kundipa mari yekuti ndikasangana nemafriend angu ndikumboti ashamwari ngatimbogochei ngatimbomweyo, ndinofanira kuwana mari kubva pa 200. Ukazote uda kubuda nhasi handiti. Nhasi Friday kai. Uda kubuda hanzi Friday nonzi chi days out handiti. Izora na baba kalota nikabuda chinofara chinogocha. Ndikakupawo $5. Unoona pekutangira. Kozi imimi ngati $5. Uye $5 uye $5. Tikasanganisa mari yoyo. Tinotenga nyama yakawanda tigotenga wawa wakaita sei wakawanda. Inenge yakatowanda mari yoyo. Okay. Alright. I want. Samanje mwarume avazokusikana hanzi $5 yauri paikwane chini. Ndoatomba $30 kana $40. Ndowane kuno enjoy kunzoko. Ndokupa $40 alright. Mbamacha hamuna kana ufa, hamuna kana chi. Nenjira tita mabudget eutichi, mari ikwane kusvika kupera kwemwedzi. Apo yanokwenda mari transport every day wenda basa. Okay. Uda mari yelunch uri kubasa futi. Wotanzi nhasi ndipa $40. Alright. Ndinomwisa shamwari dzangu nokuti dzinombondimwisa. Itovaudza kuti aiwa kumba kwekuna achihera mari haibude zvekudaro ende anotoiziya pei yese kuti imari yakati. Okay. Aiwa, ndinotenda chihera. Pari kubatika ipapo. Alright. Ngatichimbodzokei muimba yemukati. Ngatichimbodzokei kubedroom kuya kwatambobva kuya. Mubedroom yamuya. Wana amai wanotaura kuti murume hadyiwi nhengo yake. Ndezveutsvina. Munoti chii nazvo? Aiwa usi utsvina. Inyoti onikosunga munoziva kuti chi ndinoda kuidya kambore handiti. Ndinototanga ndaigeza kozi amboenda notaweta handiti. Saka paaenda notaweta pane kumwe toti tinenge toata sei kwasaririra toti. Saka unofanira kutanga watensita sei kuigeza, wakaigeza ikachena. Awo chinyatsozvidyirako unenge uchitozvidyira stambo rako wega. Hausi utsvina. Ndorinenge riri rudo rwacho irwo. Roti pabandoyezo zati aiwa kumba kwekwe ndikangosvika kumba iri kunoita sei iri kunodyiwa zvandinonyatsokunzwa kuda. Ndozvinoita mwarume aite mafeelings nazvo. Kozi mumwe munhu unogona kuibata haana mafeelings anonoka kudaira. Saka ndikaidya anonyatsoita sei anenge achinyatsonzwa kufara. Uchisvisvinoda uchiita musana kari muchidewa. So aiwa zvinonyatsoita sei zvinonyatsobuda. Alright. Aiwa ndinotenda. Saka munhu wemurume ari mumba muya anofanira kuita marounds mangani nemukadzi pabonde? Inini ndiri sena hangu ndakazvimirira pana ndichiri mumba ndisati ndabuda. Ndaiziva kuti tikati uchitanga upinda tichitanga upinda magumbezi tobva tasvirana handiti. Then panozobva ipapo kusvika kunziwo kuchene tinoenda ita kana 4 rounds. Rechi4 ndokai kanonzi kamutsa nedako kekumutsa baba makuseni kuti vaende kubasa vachifara. Alright. Aiwa ndinotenda. Saka imbiwe pomunhu wemukadzi apa pesa panenge achitunda irapa. Mukadzi anotunda kangani? Mukadzi parando rekutanga unofanira kuti ndokana ka 3. Murume asati adzika pasi. Ukati ndoka 3 murume ozoita sei obva achizotunda kuti aone kuita sei kudzika. Ndozata mwakadzi tinoita sei tinotangira varume kazhinji. Kozoita vamwe varume chaivo ndianogona kutotangira mukadzi. Asi ukatotangira mukadzi karamba uchitokwira unoti mukadzi anenge asati apedza. Koziva ungati watunda keni asati ndatunda hapana chandinenge ndanzwa. Ndopepa munoona mwakadzi anenge wakupinda muchiki ochiyaziva kuti mukadzi ari kupinda muchiki nei anga asina kutunda. Mukadzi anofanira kunyatsotunda ka 3 wozoti aya mukadzi aita sei ndamupedzera wavo. Aiwa ndinotenda chihera. So chindudza iwe imimi kuti
mukadzi ari mumba ndinonzwa vanhu vazhinji vachitaura kuti ndinge ndimbori mumba ndakazosiya ndichibva ndakuenda kutouchline. Idambudziko ripi raanenge asangana naro mumba rinozomupa pfungwa dzekuti aende kutouchline kotengesa mwiri? Chinozoitika kuti vakadzi tiende kutouchline handiti mai ndimbofanira kupai for an example kwandiri right chakaita kuti ndiende kutouchline murume anditori nevana vangu vangani 3 handiti muri kunzwa asi kuti murume anga asingandipe mari manzo akaenda akanoshanda uko mari yakandiiwani anoti akadhakwa auya akadhakwa hatichakwira nemumba kwakungoita se aringa akutorara kwezi mumwe murume akadhakwa chese wangu ini aidhakwa manzwa zvoitoti pamumba choko wakasatomubvisa bhutsu iwewe nebhutsu idzodzo mumagumbezi ati muri kuona apa haana chikafu chaanotenga mumba saka ndakazoti ndichigara ndichiudza vamwe ndichitoita vanhu mapatiteme ekuwacha ekuiti handa kusukirwa chaiko mumwe mukadzi ndiakazonditi wandaisarira naye mwana wake akanditi iwe uri kutopedza nguva nezvauri kuita izvi tese takanga tirimo mudzimba masi akaita sei takatomubuda chimbauya kuno vandati manje kuti ndiende neubasa kwako ini nazviite sei azvitoona ndine murume zvikanzi aiwa imbonyepera murume wako kuti udoenda kwasiswako kana kwamama wako kumusha vandati aorai zvakanzi iwe unenge usingagari kunoko ndokutsvagira kwakunogara kune dzimwe shamwari dzangu ndobva ndatoti aoraiti hazvishamisa kutanga ndakaenda ndobva ndati andine kamari kangu ndichichengeta kamari keke achindidzidzisa kuti unoita so ndisingatozikana kuti face powder inozorwa kumeso musoro ndisingarukwe ndaitogara nditori nezuda rangu zvokuti ndaitange munhu kwamarangi ende kupfeka nasingatogoni ndaitongoti chero ndaita sei chero ndapfeka kozi ndaitotya kuti ndikapfeke mbeu inobata murume wangu anoita sei anenge akunditi wakuhura ndakangoti ndichibva ikoko ndikati haba mwana masamba asiyana imi chisarei nembei ini nevana vangu ndakuita sei ndakurova pasi zvikandisaka uruda kuenda kupi ndikati ndaonamba kwedu upenyu wandikurarama handisi kuhukwanisa akatombofungudza kuti mafanisi zvikanzi ndikudzoka mai manje ndopa ndikuya nemuriwo apa mari yemuriwo nasingapuwa pamba chano yakana nezondo zonzi kuma7 ngatibika zondo rosvika raibva ende ukada kuramba anenge achikumamisa kana neane maguru kana nematumbu zonzi ndozvandoda kuti uite sei ubike ukana asina kuya nesu pamwe ari kukigira machanzi asina madomasi wanzi igasadza nemachanzi asina madomasi kana riri cabbage riri cabbage rewhite rari kuti unongokwatisa nemafuta chete wobva wanzi idyasadza nechi nevana iyo bva wanzi haini cabbage handiride ini sadza nemachanzi handizvide saka kungobvawo kusiya kwandakazviita ndakuzviendera kutouchline kwangu nozvitengesera hangu beche rangu murodhumu ndakana upenyu wangu hwakachinja akanombonditi dzoka kumba ndikati aiwa ndine kubasa kwandiri kuenda mazuva ano saka ndiri kuenda kubasa kupi ndikandikutengesa mutaundi ndikutengesa madomasi nemavheji mutaundi vanzi aiwa dzoka utengese uri kuno ndikati handizvikwanisa zvino ndigare inini nechi nevana vangu ndokutanga kuenda kwandakaita patouchline kusvika pandiri nhasi. Saka muchidimbu muri kutsanangura kuti imimi isisu varume tisu tinokonzeresa vakadzi kuti waende patouchline. Varume ndo vanokonzeresa kwasi mukadzi kazhinji anenge asitorina pfungwa yacho hakuna mukadzi anongofunga kuti ndakagara zvakanaka ndakutenda kutouchline varume ndo vanokonzeresa kwasi vanenge vachiziva kuti hape mukadzi mari mumba anzi time yandichauyo ngatibike ipapa azviite munhu ngaagara aine mari atongozva toti kwakumafonda akunotenga muriwo wangu nhasi ndotenga muriwo wakadai nhasi ndotenga muriwo wakadai ndochiwana kuchita sei kuzvibikira kwatoti iwe murume ndondozatoti nhasi toda kudya nematumbu nhasi toda kudya nefishi toda matemba aiyo ini ndindofanira kutoziva kuti mumba munoda muriwo wakaita sei nhasi watiri kuda varume ngavasunungure homwe vasasunge homwe dzavo. Imi manje dambudziko anzi wakadzi wacho kati kakusiyirai mari munozosara muchishandisa mari yacho zvisizvo. Hakusi kushandisa zvisizvo. Ndichaona muna kutengesa bhaketi ndikudawo bhaketi kamba pamuite mabhaketi opo ndikaita bhaketi 1 rekugezera 1 rekumwira mvura pamwe upfu uri kugara muchitsaga saka zvinobatsira nendiri mukadzi pakai mumba handina kana makapa handina kana masipuni kana mapletsi chaiwo handina gumbezi chairo kuti muenza akamumba hamuna saka ukandipa mari ndoziva kuti mwedzi unoyu ndinotsvaga ukagumbezi ndinotsvaga ukasitike mapletsi muri kudawo mabhaketi ekucherera mvura pekuisira upfu kwete ndotange munhu arida kutama ndisina kana pekurongedzera ndofanira kutoziva kuti unondipa mari mumba munotodawo wardrobe kwete kurongedza hembe mumabhegi nge munhu arida kutama handisida kutama ndirumba mangu keni ndeida kutama kuenda kupi saka ukanipa mari ndikatenga wardrobe ndikaisa wardrobe mumbamo ndochinyatsarongedza zoti munhu akasvika kari ka1 room ikako munhu ngazoti ka1 room kakata sei kakarongeka kwete tumubhedha hamuna kuching tray hamuna ndikurongedzera tuhembe pakuona tumapureti pakuona
magumbezi anga rakapetwa ngemunhu arida kutiza aiwa anofanira kunyatsorongedzwa kumawaridzwewo pamubhedha keipapapa nyange riri bhesi zvaro asi ngarirongedzwe kuwaridzwewo zvakanaka. Okay. Aiwa, ndinotenda chera nekutsanangura kwakanaka. Aiwa, muri kunyatsa kutsanangura nemo. Saka nhasi ndikuda kuti musiyire vana baba wasiri kubata vakadzi zvakanaka mudzimba, mobva mabata masoko ekugumisira kuna namai wacho futi tisati tabva panapa. Chatotanga kuna ana baba kuti ana baba ndauya kwamuri kwete kuzoda kutsvaga kuti anoda kutsvaga chera yokwako kusaidi kuri kutadza kwazi ndingokaya kwanguka ndichakudza kuti burisa yese mari vakarume sirewo vakadzi mari mumba vakadzi vaitiwo maplans avo mazana kune mukando vakadzi vanototamba mukando chaiyo mumwe mukadzi anotoshuwa kuti dendi rutotambawo raundi asi nyoti varume hamusi kuburisa mari burisewo mari mudzimba varume kuti mukadzi wako aonekere ndokapota chimusira marika anotoonekera mukadzi kwete mukadzi atenge chigure woto unotonyara kuti munongedzere kuti mukadzi wangu ndeuyo itoti ukasangana nemunhu akakuti nhai John mukadzi wako ndeupi unongoti mira woenda uchimhanya usikona kukisawo mukadzi wako kwete unosonga unongedza kuti ava mai vari kuona vakasunga zambiyawo nechidhuku musoro aiwa varume chinja ipapa pada kuti kuzokunzwa kuti muchiti aiwa ine zvitakaita sei takachinja kuchinja yava vakadzi venya vaite tuvana tudiki tumasweet 16 kwete kuti mukadzi anotange gogo asati atombokana nemuzukuru pamwe mwana asati akunda kuchikora sakutonzi nemigogo aya ngati wakafamba kanzi naiwe bhebiwe zoti unotonzwa hasha kuti mukadzi wangu saka ari kutochiva ndikugona kuchengeta mukadzi kwete kuti mukadzi anotadza kuchengetwa anoenda mukadzi unoita kuti achelaini right. Ko kuna na mama kuna na amai muri kuvati kudii vana amai ngatidzidzei kugeza moziva kuti baba vanoda kudiwa mubhedhuru ndomunonyanya kudirwa varume nyange wamasanyanya kutaura yenyu nyaya kunzoku asi baba kana vari mumba vadesa baba isa pfungwa dzako pamwe chete kuzoti baba vanobvunza kuti aya mukadzi wangu ari kuita sei ari kundida kwete murume andita kusora asi mukadzi riya riri kumboko aiwa izvo zvazviita ana amai ide ana baba kutambirawo ana baba ana baba ngavazive kuti amai vangu variko kumboko ya varume vanofara koza mwakadzi katinongoti chero murume wangu maswera sei sadza iro sedza rako rikukwira aiwa mabva aya ngaapfugama mako achidzidza kuombera baba vanomutswawo nemutupo kusweraswawo nemutupo nyange one kafoni kambudzi itombofona vari kubasa kuti tembo maswera sei vanonyenzonzwa mwoyo wavo kuite sei kusununguka kuti aya mukadzi wangu ariko kumboko zoti pakati tamwasikana wepabasa vanotozwa nzi izvo zvamakuita izvo izvi chitombomirai amasivanda variko kumboko kana kuti soko variko kumboko kwavo padiki padiki vanenge vachifona vakadzi itawo action kufonerawo varume apo nekuvafarira kuzoti murume wangu anofanira kuziva kuti chi mukadzi wangu anondida kwete iyo ndinoti murume ndiwaruda mukadzi wacho haakudi azvibatsire vakadzi itai shungu nevarume kunyanya shungu ndoti murume wako asabude kunze koza kadai kuita kunga mhenamheno aiwa anoenda murume enda anyengere murume mwana mudiki andobatwa sezai alright. Aiwa, ndinotenda chera, so thank you very much. Ndinodaira kuti pari nhasi vane nzewe dzekunzwa wazvinzwa tichadzoka zvakare muchikamu chechitatu. Chinenge chachechitatu kachi ndida kuzoti vanhu vachinja here saka so imimi muri patouchline but mashoko enyu anobatika anodzidzisawo vamwe vanhu zvimwe zvinhu zvakanaka. So kune nhasi ari kupfunga pfungwa yekuda kuenda patouchline ari pamurume muri kumuti chii apa kapa nenda zvakuenda nekuti murume wacho ari kuita sei pane munhu ari kuchengetwa ari mumba asi angangori nekapfungwa kechihure mukati aiwa imba yakakosha hatidi kunyeperana iri kwatonditi ndoda kuya touchline ndokuzoti huya kodza ichozati kwandiri kwakaita sei kwakandikoshera saka iwo kwauriko kumba maurimo makaita sei makakosha kwese kwatiri kwakaita sei kwakakosha. Alright. Aiwa, ndinotenda chera, so thank you very much. Tichasangana zvakare muchikamu chechitatu patinenge tichibata nyaya idzodzidzi muchivaudza
kuti chinonzi imba chii, munhu kana achinge ari mumba anoitwa sei. So kana muchinge mutori nemamwe manotsi izvozvizvi chitoendai mundotsvaga futi mamwe manotsi ekuti munouya muchivaudza. Hapa ndodzoka ndichivaudza futi hanimboregedza. Aiwa Chiyera vanete utaura. Handitika. Aiwa Chiyera vanete. Aiwa, so thank you very much Chiyera, tinotenda. Right. Kana nesuwo ngoma tinotenda maita basi. Handitika. Right, muri yeZimbabwe. So thank you very much ndiChiyera wetenge tichitaura nawo. Ndofunga munogona kungofungidzira kuti pamwe kuTouchline kunongotaurwa nyaya dzisina basa, kunongotaurwa zvinhu zvakadai. Chiyera tati aiwa ngawauye wambobatewo mudzimba imomo, murume anobatwa sei, murume anoita sei. Saka Chiyera wacharamba wachiuya panapa wachikupai nyaya dzakafanana nedzipi neidzodzo. So tichatera futi kucomment section kwenyu ikoko. Pona vamwe vatori nemibvunzo wari kubvunza kuti ko murume kana achida iso ndoita sei, murume kana achida iso ndoita sei. Saka nyaya idzodzo munogona kudzibvunza patinouya panapa naChiyera anogona kukwanisa kutipindurira mibvunzo iyoyo yekuti chii chiri kuitika kumba kwenyu, uye kana pakadai so paita zvakadai panoitwa sei. So thank you very much, tinokutendai. Tinoziva kuti mazuva anaya ukaroorwa kuti uende kundorayirwa natete chaiwo, tete wanogona kunge watori negodo kuti mwana wehanzvadzi yangu aroorwa, inini wangu asina. Saka hapana mashoko masvina waanokubatsira nawo kunze kwekutongokutaura mashoko asina basa. Saka isisu tiri kutsvaga munhu asina divi raakarerekera, asingakuzive but anokutaurira mashoko anokubatsira kweupenyu hwese. Saka so thank you very much muri yeZimbabwe, tokutendai. Kare kekutanga kusvika pano musakanganwe kusubscribe YouTube channel yenyu Teachkach MTV, kuFacebook Teachkach MTV, ende mofollowe kuTikTok tiriko zvakare. Thank you very much. Ngatisangane zvakare muzvikamu zvinotevera. Mazvita.